kwedu no mabuja madokachere tauya nadzo dzanyasi nhau zuva rochigumino rubodzi mwedzi uno wakukadzi ipapa wamunangarwa nyasi wafuma wakaita kujamashoja maribe kufetiwa wakabisa kuvhiringidza makurukota avo Jani Fani Muswere abisiwa paya panga aripo kureketera hurumende akabva aisiwa kwaikwa kuferefeta kuti wabasa hurumende wano mapepa chere skills audit pachirungu. Paul Mavhima akaisiwa kunoringiwa nozvo dzimba National Housing and Social Amenities pachirungu. Soda zvemu ndiabva aitiwa ndiye mureketeri wehurumende iwe pakanyangara apo rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Pagonzi mazuva mashoma apfuura Muswere akanga anyora akati tabisa iye Rushwaya ari kuZBC asi zvakachimbidza kubisiwa. Rekai tione kuti ndizvo chire zvaita kuti aisiwe ikweyo kana kuti zvirikutekayira sei. Apawo izvezvi wamunangarwa nyasi wanga waripo kumusangano wePolitburo yavo wachitungamira ikweyo. Rekai tigoona kuti zvichatekaidziwa sei, zvinenge zvirikutekayira nopapi, zvinenge zvidini, tinenge tichiramba tichindonyepana. Jojo charamba agotoburika mhanduyo akatoti vanhu vanofanira kuziva kuti nyika yakabvira kuhondo iyi tofanira kuramba tichindofunga nyaya dzevanhu vakahwira hondo. Heimi pano nyaya apo rekai tione wamwe wagototi ari kukunidzira kuti vanhu kaitei kazvokuita kuti nyika iite zvisvino mureke kugosiya mapfene achiita zvaanoda. Rekai tione kuti zvichaitika chere izvozvo kana kuti zvinoperera kupi. Tinoramba takandoringa tichindonyepana hedu. Ipapo pokare kwainonzi Public Service Pension Fund yatenga hotera yoKaribi Bay kubva kuAfrican Sun wari kunzi wachabhadhara mamiliyoni 5 anozviuru 500 $5.6 million pachirungu kutenga hotera iyo kuKariba. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Wamwe wagototi peno hurumende irikuda kuti chimbidze yabe nhutsa kuti zviite zvisvino. Heno rekai tione kuti zvinenge zvina nopapi chaipo. Tinoramba takaringa wanoringa nozvo sangano Constitutional Defenders Forum wakomana wari kusanganisira ana Johnson Timbana naBiti nevamwe wagobuditsa mureketo wavo wakati iwo zvaakiitiwa izvi kwai kutamba nohembe yomukadzi watsano. Rekai tione kuti wachaita sei kana zvaitika izvozvo zviri kureketeka izvozvi. Rekai tigoona waribe kuzoreketa kuti chii chavari kuda kuti chiitike kana kuti wada kuti vanhu ngatipinde mugwagwa kana kuti wada kudini waribe zvawareketa nozvazvo. Rekai tirambe takaringa asi munondoziva kaa kutoti apa ndiyo touches emuvhuka yakareketiwa nevafanira vanotamba drafti. Paribe ari kufanira kubwaira kundobwaira basi wanyura waenda waweredziwa. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Ticharamba takaringa. Ipapo pokare wanhu wese padandemutande wari kundomukira kundoti wakomana hwendo huno ngatibatanei tireke kugosiya chirombo chichitekaira kwai ngatibatanei tireke kugosiya wachiita zvavanoda noiyo bumbiro romutemo. Rekai tirambe tichiona mhando yekuti zvinoperera kupi zvinoenda nopapi. Peno vanhu vachakona kuzobatana kuita chinhu chibodzi heno asi kuziva kwedu ipapa mangwana Monzoro anenge ano mureketo wachina anakadzitapi. Rekai tione kuti anenge achireketa kuti kudini. Paakapedzisira kureketa paina anakadzitapi agotoseka kuti Chamisa akauya koshanya rini. Imi kuno kana pakadando panobva panetsa. Rekai tirambe takaparinga. Anonzi Itai Mwanza kwaitai Mwanzayu ndiye aitiwa mumwe wemaseneta mhando yeOCCC atotora mhiko dzachenyasi unobva watoona naye kuti kuribe kwatiri kuenda. Rekai zvedu tirambe takazviringa tinenge tichinyepana ipapo. Kuda lero paramende kwanyepiwa nehurumende kuti kwai zvipatara zvomupiro nechipatara chopari aiwa kwai zvese zvaboya michini inochito kuita vanhu kurapa chirwere chegomarara yakasenzesiwa mari yakabisiwa yotsvigiri. Rekai tione mhando yekuti ndizvo chere
mukapeno mukaendako mangwana motinyepawo kuti munenge maiona chere mishini yacho kuti inenge yakutoseenzesiwa chere. Asi kuziva kwedu kuribeka wanda utanda waisa maribhoni kuti wacheke maribhoni kuti izotanda kuseenza. Rekai tirambe takaringama. Kambani yeHuaxin Cement kwaida kuti ingidzire mhando yesimende yavanobuditsa kubva pamatani zviuru 200 kuenda pamatani zviuru 500. Rekai tirambe tichiona kuti zvinopera papi. Wari kuti wada kutozvita gore rino chairo. Rekai tirambe takaringa hedu tinenge tichindonyepana. Ukuwo Jojo Guamatanga agototi wakomana hwendo huno aiwa upfumi hwedu huchakwira kukura chaiko zvokukura nozvikamu zvisere kubva muzana. Tikati rekai tirambe takaringa kuti ndizvo chere zvichaitika kana kuti zvinenge zvichienda nopapi. Tinoramba takazoringa tichinyepana ipapo. Mapurisa ekwedu asunga Xu Liyin muChina ari kunzi akatiza kuChina gore ra2023. Mandiwe rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvo, nekutoti kubatiwa kwache kunoratidza kuti aiwa pano zvisvino zvinokona kunge zviri kuitika. Ticharamba takaringa zvedu apawo izvezvi zviri kureketa kuno. Waimbi wari kuhwadziwa fani nozvakaitiwa nozimura wari kutoti komana gotandai maferefeta kuti iye chimhini ari bezvichere kupa mari. Paimbomirai kana kumupa mari yopenjeni yache, imbomirai tandai maferefeta muone kuti zvakamira sei. Rekai tigoona kuti wachazviita chere. Kutoti faka puresha wakomana faka puresha. Tinoramba takaringa. Kambani yeEconet ipapa wakomana yagonzi yaisa Fires King kuti aite ndiye mukuru agere hunde kambani yoInfraco yawari kuisa pamusikawo VFX. Rekai tione kuti zvinoperera kupi zvakadando. Sikandaraza ndiye aitiwa mumwe wanhu anozikana pasi rese kutamba mutambo weT20 agonzi aiwa anoseza fani hwekubana kabhora kokiriketi zvatoiti aisiwe ndiye nhamba 1 chaiyo pasi rese. Tikuti makorokoto toringaka dziri kuitika pasi rese. Manduwe muSouth Africa aiwa wari kufara paisusu ndisu taisiwa kuti tiende kuUnited Nations Security Council koita makore mairi tiriyo ikweyo. Rekai tione kuti zvinoperera papi izvi. Kutori nevanhu vari kuhwara nopfungwa idi muSouth Africa, wari kuhwara nopfungwa zvekutoti wagotoisa kuti kwai muso mugohera tinenge tiripo tichiita zvokunamata kunamatira kaSenzo Muchunu. Kwai Senzo Muchunu anofanira kuti ainamatiwe nekutoti mhepo dzakamusimukira itsvinu. Munhu kuti aite basa svinu. Mandiwe idi muAfrica tinonhamo. Rekai tirambe takaringa. Kambani yeDiscovery ipapa iri kufara yagoroita dhiri nokambani yeGrowth Point Properties kuti wagotenge muzinda wavari kuseenzesa izvezvi kumabhiriyoni 4 chaiwo omari yekuAmerica, omari yemuSouth Africa. Tikati makorokoto zvenyu wabi yedu zvenyu. KuSenegal kwasungiwa wanhu 14 wari kunzi wagoenda kobhinya wapwere wachivaita mafirimu. Zvakaita kuoma chaizvo. Apa vamwe vacho vari kutonzwa nechirwere cheshura matongo warume. Iri zvinoita kuhwadza. Tikuramba tichindoti dai wabatiwa zvisvinu chaizvo. Bhengi rokuZambia rasiya mari inobereka panokweretiwa zvinhu iri pazvikamu 13 kubva muzana. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Wamwe wahwadziwa asi wamwe wanhu wafara. Rekai tineramba takandoringa. Makambani okumoroko anosvika 10 kwai izvo zvaatokona kupfikiwa nokutoti pakanyangaritsisa. Kwai izvezvizvi wane mari dzaunga warifanira kubhadharwa nehurumende asi dzibe kuburika mari dzikuno dzaita kuti watadze kubhadharawo wabasa wawo pokare nokuramba wachitekaedza basa zvakanaka. Pakanyangara wakomana. Dai zvareka udando mabasa ari kunetsa munyika mese. Ipapawo pokare kuUkraine kwai kuno mumwe anoita zvokupfura vanhu nopfuti anonzi sniper pachirungu agopfura chinhu chikapfa pamakiromita anoda kusvika 4 chaiwo.
varume pakanyangara vakomana. Pfuti dzidzi aiwa badzino vanodziziva. Ipapapo kare kwai kuno vazhinji wapfa kuYemen pawada kuzama kupinda kotora muzinda wehurumende. Imi pasi rese pakanyangara, pakanyangaritsa yawe yamumhera kubenuka vakomana kuita itusvinu. Ipapa kuEngland Tottenham yabva yadzinga iyeka anga aremi kuvarairidza vakomana wavo kuti waite tusvinu. Rekai tione kuti zvinenge zvichina nopapi chaipo. Toramba takaringa tinenge tichindonyepana zvakadaro. Nokuti kwanyasi uno aiwa rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe wonawo.